The Zimbabwean government prioritizes luxury SADC summit projects over critical infrastructure, leaving Chitungiza in filth. Azviperi mushe mhuri yeZimbabwe zvoonekwa kunzi yes we can say zvedu kuti nyika yeZimbabwe yakabudirira yakanaka muchiona preparations at the upcoming SADC summit, but pindai muchitungwiza moonekwa kuti murodhi hamusi kufambika, sewage yakazara. Sana mupinda mashoko anobuda taurwa panapa neChange Radio, ndobva wasubscribe like kuti on the bell icon. Vanoposta the video ramuri kuona irero muchiona aiwa sewage ichiyerera nemurodhi pamwe chete netsvina yacho chaiyo. Vanonyora vachiti the Zimbabwean government performed construction of luxurious villas and the road repairs for the SADC summit completed in under 3 months, contrasts with the neglect of a best sewage pipe in Chitungwiza, which has remained unaddressed for over 2 months. This despite highlights the government's prioritization of high-profile events over essential public services and infrastructure maintenance in residential areas like Chitungwiza, leaving residents to suffer the consequences of poor sanitation and hygiene. Mashoko anobuda taurwa panapa neChange chiti aiwa government of Zimbabwe inoita seyakarongeka kwazvo, tichiona ava vachiprepare for the summit, but patova nemamonths akati kuti 2 months tichiona the best of a pipe hombe remasewage raita kuti aiwa raonekwa kunzi hapana kana ari kuri address, hapana kana ari kuyachiri maintainer. But nyika yeZimbabwe inenge ichinzi aiwa yakabudirira one maroad constructions, but tichiona zvichiitika. Tiudze mafungiro enyu pindai comment section medu, musaona subscribe like, turn on the bell.